This is strong prophecy inochiexposwa nokomana vana majera jeros panguva inoi. Hatiri kuona kuti vatora vachiti panguva inoi it is now the rise of Vice President Constantino Chiwenga vachiti aiwa kumutswa kwavakaita aiwa pakurwara kwavakaita kunozikanwa nevanhu vazhinji kuchina aiwa there is a reason why aiwa mukomana asina kuenda kwamupfiga nebwe. Sanapenda mashuka mudanjirwa panapa ndotibva wasubscribe walike watown the bell icon. Majara jeros anova neprofesi yake atanga anyora ecaption yekuti a prophecy from Sori Mapostori ekuchitumwiza says President Chiwenga was brought back from the dead by the will of God so that him and Nelson Chamisa could save Zimbabweans from the bondage being subjected to them by Idi Mnangagwa. It says Idi derives his power from Satan. Anouya panapa achiisa the prophecy yamuri kuona iri kubuda ichinyogwa on screen panapa yakanzi munofara here vaJairos ndati ndikuudzei zvangu kuti dai muchitaura navachiwenga zveshuwa maizosvitsa shoko rakataura nechiprofita chesori kuchitumbisa. Shoko rakati haraizova simba kana minana yemachaina kumutsa vachiwenga kubva kuvakafa asi simba remusikavanhu akati vararame kuti vazadzise basa rawakatumwa rekusunungura vana veZimbabwe kubva muuranda nekunyikidzwa navaMnangagwa. Chiprofita chiri kuti vachiwenga nemukomana vachazadzisa kuda kwababa. Simba reutongi hwaMnangagwa hauna kubva kuna Mwari asi kuna Satani. Satani mukamusekerera anoita simba. Mukomana Jairos, rambai muchitaura musaneti. Tomashoko anobuda chinyongwa panapa namajara jeros amuri kuona this chat achiti aiwa it is a prophecy yakabva kuchitungwiza. Mashoko ari kuda panapa panguva ino yatiri kuona kuti iri very critical nezviri kuitika in the political environment munyika yeZimbabwe. Mashoko anouya achitongona namajara jeros vachiexposa the rise avari kuti aiwa vakomana aiwa general pamwechete naNero ndo vakomana vachazosunungura macitizens. Tudze mafungiro enyu mutudi pamusoro pechiitiko ichi. Penda comment section medu musana subscribe walike turn on the bell icon.